nangu Agareka nosungwa tukomu. ini ndine mwana wangu musikana anonzi Sibongera rapo akaroorwa naTanaka Chisera. Okay. Chiripo ndechekuti musi wa9 March ndakafonerwa nehanzvadzi mwana mukomana wangu mukomana mukuru anonzi Edigo. Achiti amai muri kuzviziva here kuti hanzvadzi yangu haina kugara zvakanaka. Ndaonana namukuru Ngai vanhu vababa vemukwasha umu vari kutaura kuti nhasi kana mangwana tiri kufanirwa kuunza mwana wenyu kumba kwenyu, nokuti mwana wenyu akadyisa mwana wangu mushongo mupfuwira waakapiwa naamai vake. Saka isisu hatigari nemwana wenyu, tiri kutouya naye izvozvi. Mushonga wacho uri kunzi wakaenda paripo na 2023 mwana wangu musikana paazvara mwana wake wokutanga muri muna March. Ndaenda kunoona mwana sevanhu vokuruzevhawo tinotakurawo zvikafu mbambaira zvibage. Saka zviri kunzi izvoni kana vasina kupa mwana wavo mushonga zvomutambidza mumaoko, mushonga iwoyo wakawira muzvikafu zvandakatakurirawo mhuri. Saka zvadaro nyaya iyi yakaramba vachingonetsana kumba kwavo kusvikira musi wa30 March mwana wangu mukuwasha uyu akatora mwana wangu akati chibva pano uende kumusha kwaamai vako mumboenda munoita zvemushonga ikoko, inini handichada nezvako. Akangotakura mwana wangu akaenda nomusiya kumba kwehanzvadzi yake. Saka ndobva tanyarara, saka hatina zvatakabvunza. Musi wa3 mwedzi 3 tiri muna 3 July saka tine vhiziti yokuda kuenda kunoona mwana. Ndobva takumbira kuti chitiperekedzawo chikumbirawo mwana mukuru wacho uye navo. Saka ava baba murume wacho akabva ati handigoni, asi vangu vambowirana kuti achamupa mwana wokuya naye. Zvikanzi handidi kukupa mwana nokuti iwe naamai vako mukuronga kuda kundiuraya. Saka inini handisi kukupa mwana wokuenda naye. Saka ndo tomboti mamangarira nyaya yekuti Mukwasha nevabereki vake vari kukunanga izvo. Ndizvozvo dzaita nyaya mbiri, yekudyisa nehuro yekuti ndoda kumuuraya. Ndobva wati kudyisa kahuro. Saka imwe chete Mukwasha zvekutaura abu yako izvo unoti inazvo pane kusiyana kwenyaya echitiudza ke kwezi pakutaura kwawaita ka nekutaura kwandakazoita nemwana wavo zvakasiyana, because ndakavaudza kuti pakatifonera chinditi nda kuona mwana kufanira kuya nemwana kuno. Ndikati inowati haukwanisi kuya nemwana kunoko, uchauya naye kwauri. mwana anani anogara namai wangu. Saka ini ndoshanda basa wangu. Akwira zvakadii mwana? Ane 3 years. Saka inini ndoshanda basa remaoko. Saka basa randoita ndekuti unofonerwa anytime uchinzi kwaita full. Saka ndakamuti ndokupa mwana mangwana. Ndati ndokupa mwana mangwana mpaka ndifonera ndaitwa kubasa, ndatomukira kubasa. Ndakamuti ndokupa mwana sezvo iye aita akauya kumba aida kutora mwana amurese kana mai wangu. Amene kambovu imi makanzi pamwe munogona dari makaenda kudari repamusoro, makanzi nedari repamusoro ndinofanira kuchengeta mwana. Indochengeta vana because iye pandakamupa vana chida kumbogara navo vana vairarira machips. Zvekuti mudiki wacho akatoitoti yamunzi kumadyi tatengerwa machips masikati makuseni masikati mani tatengerwa machips.
Haabike. Ndakaendere kudare pamusoro kuti handina kuenda kudare because tandakawirirana kuti iye panongaida kuona vana ndinomupa. makarambana. Takarambana ndikatomupa gupuru. Saka taura kuti saka ini semunhu anofonerwa achatenda mafuti zvaanoziva musana ndomupa mwana ndakamukira kunatenda foti ende pakatondifonera ende ndichimuudza handisokwanisa izvezvi because iwe haukwanisa kutaura namai vangu ukasvika kumba iwo hautauri namai vangu anenge akuindi mari arimo kana mamukasei kana kuti makadii haiti amai vangu asvika pamubvunzo kuti saka ndindofanira kutanga kumhurisa here vanamuti saka ngatimbozive zvenhingirini zvataurwa zveuroyi. Saka zvadaro ini ndiri munhu anoenda kwasi handifonda chiti seiwo wanditi uchandipa mwana nhasi ngati ona chamasi handichakwanisa kupa mwana nhasi because handipo ndamukira kuno ati ndafoti asi kandadzoka ndoita sei ndopa mwana zvadaro bvatanga kundipopotera achinditi imi makaromba ende makarombera pachi makarombera pamwana handiti ndo mashoko akataura ngati ndomugoromba sei mari handina ndoromba ndinii handina chandinacho makaromba mukushandisa chii mukushandisa vana vangu ndati already it's okay bva conversation yobva yapera kweyo yapera phone call yeambo yakapinda mufoni mangu handakwanisa kuipindura wakafonda ka3 handakwanisa kuvadaira zvadaro ubva wanditumira iri message ichinzi iwewe wakashandisa mwana wangu kuita incubator yekuzvara vana ubva wamuramba ndichakutongesai ndokuendesai kwamama. In short kuedza kutaura kuti zvataurwa namai ava hapana zvakataurika. Paconversation iyoyo hapana zvakataurika asi pane isiri iyoyo nepapa asi zviri zvekuti vari kuti hanzi ndakavanongedza kuti uroyi ndopokana navo pekuti mwana wavo nchiri kugara naye kana patakasungira mwana wekutanga akaramba kuenda kumusha kwamai wake one achiti kune kubatwa kuripo akaramba kana kukunzi ndinonyepa wabvunze kuti pakasungirwa mwana akaende neumba kwavo aramba nekundudza kwakandiita zvunhu kumba kwedu kune zvakati zvakati nemuromo wakachindudza inini handada kuchenurawo amai uzinzwa zvekutaura kwasha ari kutaiwa haasi kuramba mhosva yake asi kuti azozvitaura ari kuti mwana wenyu ndiye akatanga kumuudza kuti kumba kwedu kune urombo huriko ameno mwana wenyu aripe ndiwe ndiwakaudza kamurume nenge ranaka kamurumewaaakwete zvozvazvinoita manenge richinaka ipapo nenge hazvine zvakanaka hanzi ndiwakatiudza saka akuchiudza ndo yawiponi yake kuzvidifenda naye last call ekutaurwa akataura achiti handikwanisi kukupa mwana because iwewe namai vako mukuronga kundiuraya ndakati ini namai vangu ndikuronga kukuuraya upedza kuti kudii akati zvoni muri kundiendera kumushonga kuti ndife kana ndafa inini ndinomatura vana ndakamuti kana ndatura vana vacho vanochengetwa nani kana nchinge wafa. Okay, panaida kubvunza apa ndipamanje uyo ataura kuti pamasungiro pamwana wekutanga zviva masungiraniwa pamwana wekutanga ndobva ataura kuti iwewe hatina nosungira kwamai amene makanosungira kwani makasunungukira kuti mwana wekutanga warati masungiro akabvisere masungiro akaenda kumba kwedu asi ndakasara. Okay, akaenda kumba uko chinomonzi kusungira chacho chii chinomonzi kusungira torati tinyatsoziva amene amai kuti sei mwana
asina kuuya kuzosunungukira ipo kasi pazosununguka makazotanga kuenda nemagurosari kuti sevanhu vekumusha sematatu amazvita. Zvakaitika baba ndezvekudai. Mwana uyu akasungirwa ari pa7 months. Zveshuwa zvese zvekusungira zvakauya. Ndobva tabvunza kuti kose asina kuuya. Ndobva dzaiwa tati ngambogara kupi kuno. Mazuva ake ekusununguka akwana. Tikati uyu anofanirwa kuuya. Zvikanzi kwamuri ikoko kurefu nechipatara. Saka kuno kukudhuze nechipatara. Ende vanhu ava ana mukurungai vangu vane belief yekuti kumusha kune uroyi. Zvoti vana vavo chavo chaivo ava vana ndivekumasvingo vanhu. Saka vane hunhu hwekuti kumusha kune uroyi. Saka vana havafanirwi kuenda kumusha. Vana vane uroyi. Saka ndo zviripo zvacho. Amina kana muri madyira kana wati asi zvamaita kana teta mashora dani ngozi makangosumuka mungadai mangoti pauya mwana mamangouya makaita zvokuti teta kufunga kuti tatichatokubvunzai kana muripo noti matoshedzwa kuti munotone nyaya yenyaya muri kutaura yamakatotaurawo but zvisinei mwana wati kuti ndizozvitaura chandangofarira chekuti hauna kuramba mhosva yako yokuti wakavananga nokuti mwana ipapa pavapedzisa conversation yake ndine message yakanditumira yokuti maitokwira bhazi makatobatira mishonga muchifambira zvinhu zvisina basa muchiuya kuzoputsa musha wangu imi nemwana muchirangana zvemishonga nzvimbo yekuti muvake ina handisi shamwari renyu handizi shamwari renyu kana kawani. Saka isu chatiri kuita kukugadzirisaiga sorry tatiri kuita kukugadzirisai kuitira vana ndo chete vatiri kuitira kuti mimi vabereki munogona kurambana mugogona kunetsana asi paane vana mawana. Saka zvisinei baba maumi masumuka kuti pane pakurwadza indofunga tangoitira kuti noti muri kunzi mimi ndimi muwacho akataura zvenhingikini zvekuti ava vane mishonga ukamuroora kuti yanga atanga kutaura kuti chii chakaitika kusvika pazosvika pathat extent vakaenda kuchiprofita vana handiti vaenda kuchiprofita muroora nomwana wangu muprofita haana kuziva kuti chi uende murume wechi uyu handiti muprofita akataura zvakataura ngaatauri kwakatanga nyaya iyo ngaitanga kuti muprofita akataura kuti pavakaenda kuchiprofita nemukomana naye makapenda achiprofita kuenda takaenda asi iye aisimboenda wega achienda wega ndopakatanga nyaya yekuti aiuya achirudzwa kuti iwewe anzokandidyisa mupfura. Saka ndaimubvunza ndakakudyisa mupfura wekuti kudii akanditi zvoni hanzi unoziva ende munhu iyeye ndo chikama chako ende ukazviziva ucharwadziwa ende ndiye achakuputsira imba yako. Saka aisataura pesa. Saka zvadaro zvakaramba zvichingodzokorodzeka. Iye anga neproblem yemunhu yanga inayo achiti zvoni kurwadziwa kwandoitwa nemurumbu ndomupfura wakadi wakandidyisa. Kwakaya vanhu vakanzi akadzurwa inini chaakadzurwa chacho handina kuchiona akanditi zvoni mupfura wangu ukandidyisa wendo wadi ndabviswa ende hanzi ndo zvazvitandiuraya. Ndikati une chokwadi nezvaukutaura zvikanzi ndobva zvapera izvi. Saka ndobva tazotadza kufanana mbanditi iwe unoita zvemushonga chienda kumba kwenyu ina handigari nemunhu anoita zvemushonga. Okay, ndikupanza patiri kuvhunza ndepekuti pamakaenda kuchipostori pamataura matei takaenda asi hamunazopatsanangura noti mama adavedza kutaura kuti ndofunga uyu anozivana nemupostori here kana kuti patikaenda nemuprofita wacho zvemupfuwiro hapana zvakataura hapana zvemupfuwiro zvakataura asi baba vakandishedza nini vakanditi ko mai mamuripi pakaakwa mhepo yekuti zvoni mai venyavo ndo vakadyisa murume wako mupfuwira. Ndakati mhepo yakaakwa nazvanamwe nekozi amweni vangu nani zviti muprofita.
saka anzi amweni saka ukuzviti vakahaka mhepo ini ndandisipo pakahaka iye ndihanga aripo hanzi yakataura kuti zvoni vakadyisa unipfuwiri apa abhuya ainza vadyise mukwasha kudaita sei anewewo kuti apote achivaitira zvavanoda vachimutumira mbeu mafertilizer nemushonga kamene ana madyira biyeni hakuna mhepo inonzi yakavakwa kuyepa but vakaenda kuchiprofita vega vaenda kuchiprofita vega vainetsana continuous kanga ndikanda kubvunza kuti mukomana kaenda kubasa usiku murooro wamukasei handiti asi wakazora muromo kuti baba pane zvinhu zvaingenetsa each and every time patakadedza vatete nehashanzi pamakapanana kupo handina kuvadedza here handina kubvunza kuti murume uchiri kumuda here wakati chii izvi stage kuitira kuti dzimba dzevana dzita sei because hapana chinorwadza kuti vana vakurire muunherero hakuna chinonzi mai vakavapo akamhepo ini ndaiwanza kuti every time ichibuda uyu anenge aita kubasa kwake mai mamukasei mambofonera mukomana here kwekuti ndakataura naye chikune mhepo apa pamaiti mambofonera mukomana maidarobi anoenda kubasa usiku mambomufonera kunzwa kuti ari sei sei maibvunza izvo akamisa baba sei because makati pese pamabvunza mai chaita indrive munhu anogona kufondwa kwemimba maidi kuzofonera mwana wenyu ilangowadana kufunda sometimes kuti atikuitira madhiro so nditakuita zvekutoita nemutuko tatikuitira because apa tatikuita toda kuvaka imba yevana kunyange varambana asi pane ukama huripo vane vavo vakukubatanidza ichi kunyange pakanzi pane musaite kuti miite kuti vana vaparadzane nedzinza rekwamai vavo nekuda kwekuti ava vaviri vatadza kuita sei imimi masasekuru takukumbira kuti ivai neutral mava neutral muri kuitira vazukuru venyu nokuti mimi vana venyu munavo tomboti dai kukunzi mwana wenyu akakurira kune zvakadaro satechikumbira kuti zvinhu kana muchiita zvinhu tati kuno kwamambo ndikokuenzanisa nhasi hatisi kutonga nedemo tinotorigona demo but nhasi toda kukuenzanisai maona imimi semubereki tatoona pane problem 1 ndeyekuti mwana wenyu vaakaroora akaramba achigara pamba pevabereki imimi muchiongorora zvese kufamba kuri kuita mwana nemuroora maona hamuna kurumura vana pamakona kuti mwana aroora mungadai makachirumura ndozvinoitwa kuti mwana zvaaroora mwana chenda munogara pochoda makona kwakuita problem vari ikoko andachikumbira kutaura ndichakupai hakunguva totokupai panana watotombomanyika but zvisinei ndozvatiri kuona noti pamatotaura kuti dai musina kutaura zvekuti chaita nditaura kudaro mataura nyaya yokuti ndaimubvunza makuseni kana murume wabva wafonerere mwana mwamukasiri mwanangu izvo zvokutanga vasi vana handiti mukomana wambonza kuti ari paperi nenyaya kuti maindrive mose vanhu vanokondwa wambonza kuti ari paperi nhasi anodriva aidriva indrive mambomuzwa kuti ari paperi nhasi baba ndambomufonera this time asi foni yake haisikuita ndaimuka chiti mamukasiri mwanangu semunhu anenge vaine vanhu handingabudi ndoenda kubasa ndisiva zvikuru vamusina kwabvunza kuti wamukasiri mwanangu wambofonera nemukomana kuti ari papi ndozvadaimubvunzira chetezvo ndaiwanza kuti uyu ari papi wambomufonera kuti ari papi here imamuna foni yake ndine yake wamukasiri mwanangu wambofonera here baba amishi kuti ndizoti andingovhunza ye mwanangu pakumune wekazhinji kana wakutobvunza zvinoitwa hatirambidze mune muri baba vari kotseni asi pari pakuti makavhuramba muchingozvita everyday wazofonerere mwana wazofonerere handaizvita asi daiti wamukasiri mwanangu nevana aiwa tikutaura kuti wazofonerere mizingini ndopazeta kuti tibvunze nokuti
mukomana akangogara achingodzindikiriri kana iye munhu achirati kuti baba vari kundifudza izvozvo izviti zvambonyanyaita sei kati mimi mwana anenge ane zvaakuudzai maona ndo pamunozoti pamwe mwana ane zvaataura pamwe babata imi makuchizobvunza kuti kwambofoneronererawo here noni mimi ndaudzwa kuti zvamanzwa nemwana zvichaenderana here nezviri kutaura kuti kana ndaikanganisa amina munhu wamitianda mumukira kumafoni yanga haya kuenda mafoni anoenda kumagetsi kana asina indrive anenge achienda kumafunga dzemagetsi ndokwanoshanda yandamasweta asi kana asina basa unoenda kumaindrive unoenda indrive. Okay. Vabereki ndiri chakanakira dare ndorironzi dare munhu wese ari kudare sununguka yekuita sei kana pane pamune ndiona ngatibatsirani ko zvatiri kuda ndechekuti ukama hwevana ernest vakatorambana semanzikata zviti but vana varipo tauraitizo pamusoro ichani pamusoro imakoko ndingatishizwa takateerera nauni zvayakaita nezvekuti matauriro amaita kuti vanhu vanofanira kuti vayananiswa mataura zvakanaka kana munhu wakatadzira mwoyo kumbira veke ndo chinokosha padare pakuumba vanhu pazitare ndeyekuumba vanhu tingazotaura zvipi zvimwe zvakawanda izvika izvi asi nhau pairi ndepekuti ana mukuru ngaione mwana wokumwana vakumbira vekero zviri pachena kuti nhau dzataurwa dzese dzakanongedza pamazuva vakataura kuti akaita amai chikonzero nei kadzi vakatomuranga mwana vakataka ndo pane nyaya teta pamusore inini zvandinofunga panyaya iyi inenge yakaita kakuhwanda but tikada kuitarisisa ini ndikarora mudzimai wangu handingatange kumuudza kuti amai vako vanoroya kana kuti kumba kwenyu varoyi asi zvandinoudzwa nemudzimai wangu inini wandakagara naye ndizvo zvandinokwanisa kuzoataka nazvo mhuri yake nekuti mashoko andiudza because vakadzi kana vachinge vauya kwatiri vanotiudza zvese zvekumhuri kwavo inini wandomuudzawo zvese zvekumhuri kwedu saka patinonetsana tinotukana nenyaya idzodzo. kutaura kana nawi ndichiti kunyangwe ndikatofadzwa nezvakadii handimbofa ndakataura zvokumba kwangu zvekumba kwedu handifarise kusvika ipapo but zvinoitika ndezvekuti kana usadiwe vanogadzira nyaya vagoiisa ikoko pamusoredai pamwe ndasvikawo zvangu nyaya yapakati pane pandanzwa baba vachitaura kuti ndakabvunza muroora kuti murume uchiri kumudaira ndizoti panga pafamba sei kuti tezvaro vanobvunza murume uchiri kumudaira. mazinzo akatezvara mubvunzo vakauya vatete kumba neaganzi mai nyaya yedu iri kuti imimi mati murume hamudadi vainetsana pavainetsana apa ndakazonzwa imweni chinhu vatete vakavachida kugadzisa vanhu vatete vomukadzi vakauya kugadzisa vanhu neaganzi acho vakauya mai mati imimi murume hamuchadi reshuo handichadi vachibva vati baba murume handichadi vakazoti tapedza dare kana ndoda kugarira vana vangu ndati mwanangu una hachaiti kuti unogarira vana vangu wataura wega kuti murume handichadi mapanina kupwa ndakuza kuti mwanangu una vana vadika akaramba kumwe ndiani akapa gupuro munhu uyu ndakamuti mwanaaakapa munhu gupuro uyu ndakapa munhu gupuro mirai mudzi obudisa okupai gupuro here mai mate murume hamuchadi garai mai amena egirani bonyazo imimi baba mamuripere yatiripo pazaitwa nyaza kurumona inaitika
tete vakaramba kuti kwabhiga kuti vanhu ndiri muroora ini amufanira kundiita kuti ava mwari kuda kungwara vara nyaya vandikuona ava vainge vachinonge mukadzi uyo akaramba baba zvatozobuda pachena ndapfunzisisa paakunzi murume ndiye akaramba babuda fekti yekuti ndakandogarira vana ndatibizi mukadzi anga asingade kuramba ane murume kana afuaoda kugarira vana saka ikokwa muri kune ini nondoda ngodzoka futi ndine mubvunzo unate zvake everyday ndichingumuka amai mamuka sei mafonera here mwana imi baba mune phone number dzemwana wenyu munekofonera mwana wenyu chero kwamuri nekuti kana makuti nini ndipote ndifonera mune chamakanga mazi chamaitsvaga here kumuroora kuziva kuti sei asingafonera mwana wenyu two ndoandabzoka pekuti ezvinezvinokuti ambuya vakati nindogarira vana chichi akana munhu achinzi uye ati hatichada murume akanga amheno pacho vanhu vese totibatsirana anobvisa gupuro ati hatichada munhu aramba mumwe hati ndiye anobvisa gupuro saka murume sei akabvisa gupuro achipa mukadzi iye asiri akabvisa gupuro pane nyaya ipaaaaakuonerana handaita everyday ndaiti mazuva asi handaita chero mamusingafone everyday isingataura everyday mamukate mai mukomana akauya here ndozvitautanga ndozvandaita mukomana akauya here ndaibvunza mukomana akauya here haana kuuya mambomufonera here ndisati ndaenda kubasa ndozvandaibvunza inini aiwa takanzwisise amena amai imimi mumusha venyumo mune baba varipo varipo asi vari kubasa kubhindura sezvino vakanga vasevamudzimai vari kugara naye saka akanangwa ndini saka ndauya kuzoripota aiwa nezvandendabvunzira hatisi kuti makasiyana here nemurume variko asi pari zvino vari kubasa okay aiwa ndizvo hatadambobvunzira kuti pamwe kana pamba pasina baba munhu anenge angotonga kumwana nekupese dzimba dzese pazvisinei nyaya tiri kuinzwa vabereki chikuru tisati tabvarisa hedu nyaya because pane nyaya patasi tatopapata kudhara kuti mukwasha haana kuramba kuti akavananga kodzo azoti ndakananga nekuburikidza nekuti ndakanga ndauti nyaya yamhangarwa chaichai ndeyekunanga izvi zvedu taakuita sei taakukurukura chakazoita tunangise tinote defense kana kupi nekupi hauningirikini waona kunyange ndakakuudza uzoite kuti uningirikini maona iwe muroora uri kunzi ndowakaramba murume padare ramakaitiswa danati iroro neningirikini ichokwadi here yakakuramba kopa waizobvunzwa naate zvara kuzoshuwa here muroora wakadai waina handichata zvazvaita ndaugarira vana vangu mushure mekunge ndamboti ngatigadzirisane okay alright amai satapira nyaya mutaure zvamuda kutaura nditaure pamusoro chiripo ndechekuti uyu mwana wangu yakatanga kuzvara mwana musikana muna gore 2023 2025 ndobva azvara futi matwins hapana mukanaka vasikana vese saka pakauya nyaya ndichiunzwa nemwana wangu achitaura kuti uya ukomurena kuti iwe uri mukadzi anozvara vasikana chete saka chakaitika ndechekuti mukwasha wangu akamitisa mukadzi uyu ane mukadzi waakamitisa saka ndopane nyaya amitisa mukadzi ndokubva mukadzi uyu asununguka nhumbu ye6 months zvichinzi anga ari mwana mukomana akaenda namai vake kuchipatara kuHarare hospital zvichida mai vakanogutsikana nemuroora munyowani saka ipapo ndopatanga izvi zvokunangwa kwangu huro izvi ndopazvatanga kuti uyu anozvara vana vakomana uyu ndowe vasikana uyu ndoti uyu aikomburena kuti saka iwewe uri unozvara vana vasikana chete asanga varorere kwazvene kukura kundiva kuroora akaroora asi haana kupedza
gupuro iroro uyapiwa gupuro kudoka kwezuva ngaritorerwa musina mupangarisa patini handina kutoriona gupuro isi akatorwa mumba imomo maanogara nomurume wake gupuro harina kuyaumba nazvino hatina kuona gupuro isi akaenda kumba kwanzvadzi yake pababa vake baba wake hanzvadzi yake akaenda kupipo zvakaitika ndezvekuti ava havana kumuunzawo kwavakamurora havana kumuunza kwavakamurora makamuunza here amakamurora akauya matare muzimbabwe anotangira pana mama manzwaka makada tiitira tunhu tisina nebasa reseka kubvira kune mimudhara kwanzwaka tinogona kukuisai kuseri kutoiendesa kupolisi nokuti toenda kuziva kuti mukutadza kurespekta mama maona ende hazvina basa kuti murana madyira zvese izvo zvazvina kana basa maona kana maya kuno usafunga kuti isusu kuharara hatina kukugara takatokubvoo takatosiya mabasa saka musafunga kuti vanhu vari munomu vese vanenge vachinzizvoni makaona mwe vanhu kumusha vamire izvozvo maona musatiitire zvisangana nebasa rese panapa kana mauya kuno kuti respectei ende pakanzi gupuro munopa gupuro kana mapa gupuro mwana munopa hamupe munyanya tisade kuti mutifumirise rudzi rwedu mawana tinotoya kwana kwagutuko tichitonogadza madzimambo ikoko hapana anogadza kwagutu mambo asipo maona musatiite zvisina basa toda kutifumirisa rudzi rwedu kuno chimwa tinotonzi tine rudzi rwakanaka chaizvo kana baba maakupindira panyaya dzevana zvichine runi izvozvo siyai vana vaningirine munotone vana 3 tatongati mwana 1 maona zvinotipa hasha ndo zvinotipa hasha izvozvo maona imiviwo kana mabva munomendai kukoti chakunyorere tsamba moenda kukoti munopuhwa vana ivavo maona mogara nevana ende achachengeta vana vacho maona achavachengeta zvaari kutaura zvekuti machips kuradzana nemari munonoklema mari yakawanda maona nekuti atotaura pamberi pedare kuti ane mari maona chakunyorerai tsamba because takutoona kunodini vanhu takaramba tichidaroka iyeya mucharamba muchingowachinjanisa varori maona because kana tauya kuno kudari ndechida kuti ana baba ingoteerera nyaya mukapinde pazviri kunyange muchizati nguva chenyari rong amiora wenyari rong makapindira vanhu vese anenge vachiona anenge vatofunga kuti mimi ndimukonzeresi siyai vanhu ava ngwaningiri ndisapaipe ndandataura tichitanga dare kugona mbafa nguva uyu aingotamba amai sori zvatopera ende sori yacho neyaitaka zvimwe zvaingwa zvokuti ndende chingotaura ndakaningirikini hatichatauri zvese zvakufumuka izvi maona imi baba yacho mapindawo futi pamakutobvunza makutonetsana neava kuti izvona akaenda here kumba sababa isitotaza kuti baba ndivanodzora mwana ane pane vana 3 vazukuru venyava kunyange zvakaita sei hapana uida ari musikana uyu chazvakanakira njokuti kana mune mwana musikana anogona kuzozvitwawo mozozva kuti zvinorwadza sei aingokumbira umbobvunzo zvangozi ndikuona panogona pakapindira vabereki pakati pemusikana nemukomana kuda zvimwe vanogona ngesemwe vanhu kuti muda kuvagadzisa kuti vadzokera naona musikana vanhu akaroda imba yake mukoma ida imba yake patinokuda kuvabereki vadi kumbovabvunza kuti vatinzwe kuti vari kungazvipise vana pasina vabereki vakanyarara maanengo yakadii masiya maparara magupu ndezvegore rineri chinaitika tingagadzira blanda yakaitika pakuti munhu akaroora paine pauronzi pane vana 3 mwana anorumurwa dzimba dzemutaundi zvezve muri kuti muroora muatezvaro kuti atezvaro achiri wechidiki mwana achiri wechidiki mwana anorumurwa unozvigaririrawo kana maona nhamo achitadza kurana muchimutumirai shuga ari kumukadzi wake movapa space muroora neamweni havagari pasemazvi vana avaigara kwavo vega vachiroja vakambotanga kugara ipapo ndobva vazondoroja baba ndo vakaenda nemota noti muroora apinda mumba uende unogara kumba vazukuru vangu havangashupike kunzora saka ndo zvakaitwa nababa
vakavagona zvavo. Komana wakaenda kupanda. Akaenda kupanda kubasa. Ndikati ona namishi mukuroja. Makasiya turu zeni pana. Azina ndije kuti muramba muchiroja turu musadzina wanidzi. Dzoka kumbonodi akatoti baba mishawo. Ndikati no ndakazura baba mishi. Dzoka kumbonodi munoga. Una matwins. Una matwins hande kumbonodi. Tumagari mudomatori andakavaita ini. Okay, hana kuito. Ndaona kuti anga achiremerwa sometimes. Turu ndakwanakisa munhu hande kumbonodi munoga. Vagara kumba kwavo uchizvibikira havangasikabi mamwe etobuda dhorawo. Okay. Pamusoro imamo inini zvandandiri kuona nokufunga kwangu avatezvara madyira vari pakati pabhenji iri baba havafaniri kunge vakagara pavakagara. Nyaya inogadzirika iyi ava ndavabve pavakagara pasababa nekuti panotongwa muroora nyaya dzinenge dziri dzemumba yakavharwa munopinda vanhu tumwe ate vari kunzi atete mwanasikana wavo here akapindira kutonga nyaya ichisvika kuna baba. Atete ndeatete mukadzi varipera nazo. Okay. Atete mukadzi. Tiri parirongo atete wemukadzi vaitaura neuyu nemukoma wake nemuzukuru wake uyu kwete ava baba tezvara majira hapasi pavo ipapo. Ini ndakaona mistake yakaitika pavakatonga nyaya vakatongira pamba paatezvara. Ona. Zvekuti dai handizivi kuti pamaitongwa varimo mumba macho. Vangu varipo here pavaiti tezvara kati vakazopirwa. Hatazvinzwa asi nyaya hombe murume uri kumuda here? Hamene mukadzi murume mukadzi unomuda here? Ndakutya kuurayiwa aiwa zvakanaka tatatakusira inini mukadzika handichani isusu tatiwa kuona nyaya waunzirwa kuno iwe uroi apa utoramba totaura katipedza kutaura kozapa matareka takaipira matare unenge usingazivi hozi munhu mutemo wenyika unotaura kana unyatsozivisa kutaura kuti hakuna chimwe ona inotova mhosva isusu kuona kubvunza vana ndaitaka ndateti uwo wakutaura ndau chavakuuraiwa apa urikura kwaipamidzavo ini nokwanya chiti ndokumbira kutya kuuraiwa ndechekuti ndakamuti rongedzera zvinhu zvako ndisipo handiti ndikamuti tora zvese zvaubuda handiti ndadzoka kubva kubasa ndikasvika ndikati ndokumbira kuona zvo zvawarongedza anga akarongedza nhumbi dzangu dzemukati zvikanzi dzapinda nemistake but handizoti nhumbi dzemukati kana uchirongedza zvinoenda pasi aidzidii ipapo uri right kana wakadziona? Ndakadziona 3 amene mistake yerudzi rwupi naicho padera mani zvinhu zvindasanda mborongedza ndakatozouya kuti uzotora zvinhu zvangu ndatomboenda aiwa ndosakona tatikutarira pamii izvo zazvinazo nesi but next time kana ngatiitoita rimwe chete uri kuona iwo uri kutaura kuti ndakamuti rongedza uchibva wabuda then wazodzoka wakuzomuvhurisa iye amboda kurongedza uripo bwaramba kuti aronge uripo ndakatobuda ndikaenda kubasa ndikamuti chirongedza zvinhu zvese zvamuri kuda handiti varongedza zvinhu zvese zvimwe zvacho akatotengesa urati paakarongedza iwe wakasvika wauda kuzvonerei wamutirongedza zvese right pakurongedza hembe aifanira kuisa hembe dzangu dzese angakabananiamuti zvese zvaari kuda aiwa arongedza hembe dzangu tine nyaya dzakawanda nyaya tataura ndaonawo arikutaura ngarinyarire mukati mambo nyaya taiongorora chikuru ndechekuti
musha wevana hausisipo asi chamhangarirwa pano haisi nyaya yekuti musha kana kuti ambuya vamwe vamhangarira kuti ndakanangwa kuroyi saka mukubvunza tachifunga kuti pamwe mukuwasha achakumbira ambuya wake kuti aiwana saka ari kuramba hana kukumbira sori yacho saka sedare tiri kuona kuti mukuwasha zvishwane ane mhosva yekunongedzera ambuya vake kuti muroyi nyanga akasina kuzvitaura direct but kutaura kwaakaita ikuku kuratidza kuti ari kuti muroyi saka zvaakwamuri mamwe kuti muchipa mutomi majira vanhu vanoti muri majira zvisinei ambuya muri kuti mukuwasha nyanga akakurorerei kuroora kwaakaita ndokubuda zvababa handinga zvindotaura zvangu inini akabvisa machira emasungiro akabvisa mombe mbuzi yaamai mbuzi yababa nemari pamusoro yepajira paipai pazviverengetwa zvaamai zvese ndakanga ndachaja inini 800 akandipa 120 kureva kuti pfuma yangu imwe haisati yawo uyu musikana uyu mari yaaida kunhonga ndokubva hanzi mari yedu yaperevedza saka imbotipowo mari yako saka iye futi haana futi chaakawana saka inini handisati ndawana zvinhu zvangu ndakawana 120 pa800 aiwa mambo arunzwa asi mambo nyaya yekutaura ava vanozokirema kana vazoda kuita zveroora zvinozoitwa asi panyaya iripo pari zvinhu pakanangwa ukoi handizive majira handimabvuma mega makananga ambuyenyu uroika asina kuvuma urokuvuma ndadina haasi kuvuma watotaura ujeka kuti mwana aida ndakangonareta zvinandaudzwa aiwa ndokuvuma wacho zvawakaudzwa ese zvawakabvuma pakati mwanangu zvawakataurirwa ndozvawakaebvuma vatomoti handizimbo zvese ruterwa nemukadzi wangu izvi ari kunenyedera zvinowati ndakanereta zvaange yataura zvira kuti wakatobvuma kuti zvakarehwa nokuti ambuya amai ake varozva saka zvisinei baba wemwana amanzwa mwana wenyu atadzega kutaura ari kubvuma kuti akataura zvaanga ataurwa nomukadzi pamutemo ati tototisu uroyi atiuzive kuti uyu zvisinei ndiri munhu mutema isi madzimambo hatibvumidzwe izvo asi kana mwananga munhu muroyi unotoziva unoona chaunodi chaunoripa nacho ava ndaambuya veda kuti vane mhura pavana vatatu munoziva here kuti vanasikana ndivari kuchengeta misha haurambire kuti mukadzi waita vana matwins waita vanasikana chete tomboti inhumbi mbiri asi panhumbi mbiri pazobuda mai mumwe chipiri matwins haungarambiri pamweongochazopuhwa vakamashure wakawanda inini mumba mangu vasikana ndinabota nzadzi dzangu 7 ini ndini vechi8 koziva munini wangu wechi9 asi baba wangu haana kurambira kuti manyaya kubereka vanasikana ende wazotaurwa yevanasikana yazotaurwa nomukadzi wako asi iwo yazotaurwa vega kuti ukabvuma kuti wakati ambuya vanoroya kuroya kwavana vakapa mishonga yoyo saka ndoti bvuma hako ipapo wakazvitaura nekuti watoti ndakanga mukadzi wangu
wobvuma hako ndambuya atobara nhasi patamutidzokera akakutora mukadzi akati ore amina mambo sezvo tatita pangoda timotipa mutungo chiende pane imwe kana achibhadhara kana achikumbirana nambuya vake tiwane mafambiro nazoya kunanga munhu dhumuroi imombe obvisa mombe yekuri pambuya kukuti kwawananga dhumuraroi nyaya pera kana mambo atotaura hapana achaita se amai kugutsikana zagutsikana mambo atotaura handiti wanzwisisa adazvinzo mambo wechikumbira kuti mombe tinewana sei otiitwenwandei mazuva ano basa zvinonyatsotamba nuku saka nachikumbira kuti ndigoti mbichana kusvika zvakwanira kana ndaunganidza dochivaitira mombe yavo kuda kuzvaumzairi mombe nokuti mazuva ano mombe kaidziye mari unongotaura kuti mombe mari kana dziri kokwaguti unongodainzirainoona mombe kwaguti ndokwanongoona pane yeumai wakabvire mombe autakusati ubongo wadainziona wapamane mombe wananga ichetetete wanangai kana pasina utaura kuti ndoda mari yakati neawoti ndinowana mari apo pamumba kwacho wako achapindira kupa mari yemombe akaita kumbara iyo mombe yacho vaka mari ekare mari makwesa amai hanzi kuda mari takunike muda mari 400 ndachikumbirauka kuti hazvigone here kuti kana taunganidza tinowatsogera mombe yacho zvinoita asi kuno manje 21 days hatokupai 21 days nemunowatsvagira mombe yacho miswa patine dare miswa 15 nematounganidza yapire vati vari kunokumbira unounganidza taurawo ndachikumbirauka zvima extra days because 21 days kumbira kuenda basa rangu zvinonyatsobatana ini semunhu zvenyaya ndachikumbira kuti ndifambiro nyaya dzangu chikumbiro zvimadei zvokuti ndunganze mari yangu aya tapanza tisati takupa zvimadhays hatina mbokupa mazidays takupa zvimadhays zvaurikutaka kuti because tineti paruzukuru ndechekuti inini mari ndinowana kana muri muna august kana muna september mambo ndo zvateta sei wozokati zvimadhays uri kupanzwisisa tisitakupa madhays saka hapana kuti ndingoramba ndingodzokera ipapo saka iwo wakataura kuti musi wakati atleast tochikumbira mambo kuti ari kukumbira kuti mari ndinoiwana musi wakati wosisati kazive kuti unoiwana rii ndachikumbira kuti tumaprojects wandokatarisira kuti tinobuda garanti ndomawana oraitaura kuti iwewe kuswani kati kwedzi upi month end next month chete ndozvinotaura ndikukumbira kuti kupera kwaaugust kana kuti kupera kwaseptember ndo zvateida kuti noti tinonyora kana ona saka uri kuti month end yani august hatada kunza mombe uda kunza mombe wapi ndachikumbira kuti mari yachibhadharwa kunofanira kwamama
Inouya nemari. Inouya nemari. Alright. Andi manzwisa mari yavareva momozanga ibhate kwakuno ende zvakare muri veukama haikwenai kuvengana mbuya mune vazukuru uyo mukadzi vacha kumhamwarira anondova magiro mutemo ndoti mwana ari below 18 years anogara namai vake handisi kana varoro asi kana amai vadzororwa ndipamuzuri nokuti mwana mudiki uyu vana kukura vese haangagara asina murume ende iwo muroora kana muroora zukuru hamuna kurambana chaizvizvo ndinozviziva kuti samanzi achateera muchadzokera nani uchiri mwana mudiki uchadzokera kunorume wako imo mwanangu ati muzukuru babuwa mwana zvinhu zvavanhu vaida haikona kupindira egera vapedzerani vari uko danhu wamate amai ati vanodi vaenda zvokuhaka ndevakahaka aiwa ino hamunenyavativaendakutoda kuudzaika imimesi iwo muroora zvetokwadikana vaitawo zvokuhaka siyana nazvo amai vakakuberekera murume ndivo amai vako iwo murume amai wakakuberekera mukadzi uyu ndivo amai vako uripo kuti unenge uchichengeta mbuya uyo aichengeta amwene baba atezvara ndibaba wako asi handifunga kuti munaosvika kutaudzana amakakanganisapo kuti makadai atete baba inodaenda kupinda maitongwa nyana atete norunotarwa dzamusingade kuzinzwa dzimuroora nemwanakomana vakambouya ndisipo vakazwana ndikudaira ndikutaurwa ndanzweni imi kudhera mangwana kana dziri nyaya dzemuroora achinetserana kwati adaenza atete vake imi munotozopirwa atete vapedza nyaya dzavo akonai kutipindira ndedzevanhu vairi ivo muchatarwa dzakadzama dzamusingatoda kubzinzwa futi saka ndikuti iyi nyaya yapera motsvangati mari yamataurwa kuti 400 For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.